pachipamwe. Imi kana muchidaira munobva mati pamweni. Ndo zvakanakira nyika yeZimbabwe chirudzi. Tine mariches amusingafungire kuti amusinganzwisisi kuti tinawo. Genesisi 5:3 tichienderana nenyaya yedu yekutongwa kwavana vaduku. Vana vanopinda mugehena here, vanoenda kugehena here, vanoenda kudenga here? Ko vanoenda kugehena sei, vanoenda kudenga sei? Ivo vachifira mudumbu, ivo vachiti pavanozvarwa vofa vasati vakura vakuziva vakunzwisisa. Mweya uri kusekuleta panana mai nababa nevoukama vepedyo, ndo mweyawo unokwanisa kunge uri pana mwana. Dai taiziva kuti tose tinoenda kugehena kana tikatadza zvichida tose dai taiponeswa. Asi mukusaziva ikoko nekusangwara ikoko nekusachenjerera ikoko tinongoenda kugehena. Sekunge zvinonzi tinenge takaputirwa maziso aya, takaiswa chimwe chinhu pamaziso kuti tisaone kwatiri kuenda. Tonoperera mugomba remoto. Genesisi 5:3. Adhamu akati agara makore 130 akabereka mwanakomana akafanana naye, akanga akamutodza, akamutumidza zita rokuti Seti. Zvikanzi akanga akafanana naye, akamutodza. Ko Kaini anga asina kumutodza, anga asiri mwana wake. Ko Ebheri anga asina kumutodza here, akanga asiri mwana wake here. Ko sei zviri kunzi akamutodza? Apa ndakuda kuti muzvibvundire mega, nokuti I think ndambokupai malecture kweso. Genesis 5:1. Mwari paakasika munhu akamuita nomufananidzo waMwari. Ko tingangotaura tichingoti mufananidzo chete panyama here, tisingatauri kuti mufananidzo pamweya. Wakamuita ari mufananidzo waMwari, munhu wokutanga. Ko Mwari anga asingazive zvakaipa here nezvakanaka? Waizviziva? Saka tinofanira kutotendawo kuti munhu pakuzvarwa kwake, nyange zvake aiziva zvakaipa nezvakanaka, waida zvakanaka. Nokuti waitoziva kuti pane zvakaipa zvatingafanirwa kuita. Asi tikakumudzidzisa nzira dzakanaka bedzi, tinopedzisira tine chakanaka. Ko chinenge chichidzidziswa inyama here kana kuti mweya? Mweya ndiwo unodzidziswa zvinhu. Kumweya unganzi wakavharidzwa nenyama? Kwete. Nekuti kana uchitaura unenge wakamira asi unonzwa nenzeve dzangu, ndonzwa zvawataura, ndo understanda pamusoro pazvo. Genesis 2:7. Jehovha Mwari akaumba munhu kubva paguruva revhu, uye akafemera mweya woupenyu mumhino dzake, uye munhu akava mupenyu. Rangarirai kuti tinoitwa vapenyu muna Kristu, ndo zvatambotaura paye kakare. Tichitaura kune mamwe mapati okutanga. Izvi zvinotiudzawo pane evhangeri yakanyorwa naJohnane. Jesu paanosangana naNikodhimasi, hurukuro yakavapo pakati pavo. Zvikanzi Nikodhimasi wakaenda kuna Jesu akanobvunza,
verse 3. John chapter 3. Johnane wetatu. Pandima yetatu topatinotengera. Zvirokwazvo ndinoti hakuna munhu angaona umambo hwaMwari kana asina kuberekwa patsva. Chinoberekwa haizi nyama, chinoberekwa mweya. Naizvo zvinokwanisika kuti mwana ari mudumbu anokwanisa kuberekwa patsva asati aberekwa panyama. Nikodhima akabvunza akati, munhu angaberekwa seiko iye ava mukuru? Zvirokwazvo haangagone kupinda mudumbu ramai vake kechipiri kuti aberekwe patsva. Amen. Jesu akapindura akati, ndinokuudzai chokwadi, hakuna munhu angapinda. Zvirokwazvo, I'm telling you the truth, kuti hapana unopinda muumambo hwokudenga kana kuti muumambo hwaMwari kana asina kuberekwa nemvura uye nemweya. Nyama inobereka nyama, asi mweya anobereka mweya. Muri kupanzwa kapa? Nyama inobereka nyama. Wakachiva murume wawada so, newewo murume wakachiva mukadzi wawada so. Wangoona kuti mukadzi anongokuitira, iwe murume wakaona kuti murume anongokuitira, muchichivana panyama makasangana, munobudisa mwana. Zvichida akatodza imi panyama. Asi pane problem yekuti anokwanisa kunge akatodza imi futi pamwe. Wese sokusangana kwakaita nyama ndiko kusangana kunoitawo mweya. Kana mweya yakaipa uye akatoipisisa, chakadaro hachipinde mudenga, sara kunge chazvarwa patsva. Sikanzi sokuvhuvhuta kwemhepo, tabva pavhesi 5. Sokuvhuvhuta kwemhepo usingazive inobva kupi kana inoenda kupi. Zvikanzi inoenda kwainoda. Zvikanzi ndizvo zvakaitawo vose vakaberekwa nemweya. Tiri pavhesi 8. Sokuvhuvhuta kunoita mhepo usingaona kuti inobvepi kana kuti inoendepi. Saka ndizvo zvakaitawo vakaberekwa nemweya. Haungazivi kuti vakaberekwa sei. Mhepo inoenda kwainoda. Iwo haumboziva chete kuti inoda kuenda ku. Asi iye inenge ichiziva pairi kuda kuenda. Iri kuziva futi kwairi kubva. Saka ipapo panoita two possibilities. Zvinhu zviviri zvinokwanisa kuitika, kuti unokwanisa kuzvarwa pamweya yakaipa, unokwanisa kuzvarwawo pamweya waMwari. Zvinocheka wazvarwa pamweya wakaipa, uri dhimonika, unogoenda kudenga sei? Hazvigone. Nyange uri kadiki, utori kadhimonika riwese, because uri kadhimonika tokoloshi chaiko. Unoziva chimwe chinhu chandimbokuudzai upenzi hwomwana. Pakukura kwangu ini ndaifunga kuti panozvarwa vana paya paya, mweya unozobva kupi? Ndaitofunga kuti pakanongoshama pekutanga paya pakachingoti ng'eo, ngiro dzinobva yangouya nekasipunu kemweya yobva yasvika kuti mukanwa choti munhu ava nemweya. Kuti mweya waMwari unozobva kupi? Unozopinda sei? Unoziva chinoshamisa kuti nyangwe ndiri mudiki kudai, penyama apa ndaipanzwisisa, asi pemweya apa ndaitadza kupanzwisisa kuti zvinozopinda sei. Anzi munhu ane life, of course ane life, ropa rake rinenge chimhanya, oita brain,
woita zvimwe zvose izvi zvese izvi ndakazvinzwisisa, asi ko mweya unozobva kupi? Anzi mweya, tisingatarise mweya waMwari, sikanzi mweya uri kufemwa namai ndiwo uri mumwana. Mweya inosanganawo, mweya inorwisanawo. Pane mumwe mweya unokurira, pane mumwe mweya unoita buku. Naizvozvo pangawanana vasingatende neunotenda, pangawanana munhu unotenda neasingatenda. Pane chimwe chinotokurira pakati pazvo ipapo, nekuti zvasangana zvakavengana. Ndosaka ndichiti sanganai navanotenda. Izvi mungoita dhuma zvamuri kuita izvi hazvinyasoita kaita. Tsvaga munhu anotenda, waunoziva kuti nyange mwana akazvarwa munenge muchikudza mwana wenyu mukutenda. Zviri nani kuti uone murombo anotenda pane kuti uwane mupfumi asingatenda. Kana mapisarema kana maproverbs kana zvirevo zvinotaura kudaro. Uyezve kunze kwedumbu mweya wemwana unosanduka nokutenda kwavabereki. Kazhinji tinowanzotaura tichiti tinodyiwa namai ndo tinodyiwawo nemwana. Saka zvamunozvisira patafura pamanheru ndo zvichangodyiwawo nanani nevana venyu. Hati ndo maposhens angazosiyana zvawo. Ngatisanganei papati inotevera tichipedzisa chirongwa chedu.